Hello guys, Murisei. Welcome to TUNZ Entertainment. Kana wangosati wa subscriber, ibva wangobaya button subscribe, then wo like, wo share video, ukomenda. Nyaya nayo shonga ndokubva watanga kuti kwandinoenda kumabasa wonzi mutarisei anoba. Saka zvinogona kuitika ndezvekuti tinogona kunge tiri pabasa, motikari ikangopwazwa zvonzi ndini, wogotanga kuti neni ndopa zvakanzi navamwe mai, Faith chiri pauri. Ndikati mama handizivi. Zvikanzi there is something on you. Zvikanzi ndiudze kuti baba vako Munenzva mabhazi avo akatanga sei. Ndikati mabhazi ababa akatanga ndiri mudiki. Saka ndiyazoziva kuti vaiona mari mukuromba here kana kuti vaishanda, handizivi chera. Ndobva zvanzi chimbodzokera kumba because pane zvawakaitwa nababa vako. Saka mai vangu, the first Munenzva wife, the original Munenzva wife, wakafa in England. I didn't know kubva pautaura. Hello, Missy. Hello. Yeah. Hello. Pati. Yeah. Missy. I'm here. Urikundinzwa here, Missy? I'm here. Yeah, I'm here. My name is Faith. Yeah, My name is Faith. My name is all right, Faith. You know kuti maybe pawazondibata iwewe unoziva kana utaura approach utombotaura nyaya iyi kuti wakati uri busy kuti kana wafona kana utauziye ndakambokufonera veginya chichenyu baba vangu ndimunenzva vane V Munenzva, not Munenzva, not one W. Not one W. vemabhazi vese vane mabhazi. Pane Munenzva, pane V. Hello. And this kukunzwa. I can't hear you. Munenzva warikutaura vemabhazi. I can't hear you. Ndevemabhazi here. Andive kumondoro. Baba wako wanobva kupi wewe? Ative kwaginya chichako. Baba wako ndakabva kuZimbabwe when I was 18. Now I'm 46. I don't know these people. Gwinya shona anogara